rana necloud ajava kamwana kadikiro java anenge asina content ndakabata speaker vanenge vasinawo content mainini munowanzwa munoziva kuti ndakazoona kuti java ana basa andakazoona kuti java ndaifunga kuti ane basa muzano pf but pandakaona pasina kukokwa kwaRick Ross nemwana wamunangako ndakaona java zvatori kabetsana kana value pakabebe kwakune mpinga mpinga vanasikoti kupa varidzi vegold pakauya Rick Ross ndakakashayira java java anongoendeswa kuna nambare kuna namabvuku chichichichi but panouya mheni chaidzo meme mpinga java Mainini Ja saka pandakaona anga asiri kwaRick Ross saka Mainini Ja vana basa havana relevance wekutodaro ngosi zvakandorwadza java asi kwaRick Ross mama munangagwa Emerson Junior ariko Scott Cooper ariko anatazvi ariko Mainini Ja vanabatsika ufunga varume vangu vakugotya kana kuti andanga akufambidzana naso misere vanotya kavana Emerson Junior vanhu vanodhakwa kavaya misuri yavo inogona kuzovhurika anytime vanhu vanenge vakuchoka takadhakwa tosvirwa Mainini Ja vanabatsika saka asiyera mwana saka apa muripi ndiri muEurope zvekukudzai country handiri handidi. And a big shout out to Advocate Owen weMimshak or something anoita zvekubatsira vanhu nemavisa of different countries and whatever. He contacted me via my manager Mr. Fachindudza kuti Queen kana makuda kudzoka South Africa munofanira kutora visa rinonzi B11 11.2 rikuti harikupe restrictions, but for now South Africa is not on my plate. The trauma which I went through, I just need to relax. I just need to relax. I need to regain, and then amadzamai vangu dzese dzakandicontacta, I love you vanhu vekwamukandi vakarwadziwa, like vese totally vese vanhu vekwamukandi amadzamai vangu dzese, they were so worried because no tate, it is well, vanasekuru tapiwa vanamai wemuti vanasekuru tinashe mukandi, they contacted me vachicheka kuti muzukuru uri sei, and it's overwhelming. Unodiwa nevanhu kutori nebenzi benzi rekutori darakadara kozoita vanondivenga no I'm concentrating on my haters. My energy is put towards good, towards people who love me. So inini ndakumboenda ndakaenda ndimbonozorora because ndokumbopusha mapepa angu